dondifermerai mweya utsvene kutendedera munoda nokuita semi. Dondifermerai mwoyo ucheneswe kuda kwenyu kuve kwangu nditsungewo semi. Dondifermerai ndive wenyu chose kuti zvoupenyu hwangu zvijekeswe nemi. Dondifermerai kugoti ndisafe asi ndigogara nemi nokusingaperi. Amen. Tinokuchingamidzai zvakare hama dzangu, kunemi muri kusangana nesu panguva ino. Vamwe venyu vari kupedza sabata, vari kuseredzera sabata. Vamwe venyu ndio vari musvondo, vanonamatawo nesvondo. Tinokuchingamidzai muse. Nhasi uno tichinge tapedza kuimba hymn 63 iyo inotaura pamusoro pekumuka kwaIshe wedu Jesu Kristu, tichataura kuti mufananidzo uyu unonzi Jesu wakamuka, nyangwe akamuka zvake pachokwadi, nyangwe akaonekwa nemaziso naivo vakamuona kuti amuka, nyangwe pane vaJudha vakaedza kuzvivanza, nyangwe akaonekwawo namauto echiRoma akanga aripo paguva, ivo vakanga vari ma-eyewitness ekuona ngirozi yakauya yakasudurutsa dombo ikagara pamusoro payo. Ivo vakatya vakaita kunge vakafa nokudedera, vachitya kuurayiwa nengirozi. Tinoda kutaura zvedu kuti uyu mufananidzo, zvinoonekwa zvose namaziso mifananidzo. Naizvozvo tiri kutaura pamusoro pekumufananidzo wokumuka kuvakafa, tisingapinde zvedu mumagwaro tichinzvera kuti magwaro matsvene anoti kudini. Tose isu tinotenda muna Kristu Jesu wedu, tinotenda kuti akamuka. Asi zvichirevei? Manzwa imi ndichichingura vari kubva musabata, ndichiti imi makaropafadzwa imi vari kubuda musabata. Naivo vari kubuda musabata vanoti, tinokuropafadzai imi muri kupinda musvondo. Zvichimboitirwei izvozvo? Vanhu vesabata nevanhu vesvondo havafanirwe kuvengana here? Aiwa, kusanzwisisa. Ndakambotaura kuti ndichataura zvangu pamusoro pechimechi, asi nyangwe ndiri kutaura panguva ino pamusoro pechimechi, handiyo mharidzo yacho yandinoda kukupai. Ndiri kungotaura zvishomanana. Vanhu kana zvichinzi kumuka kwaJesu nomusi wesvondo, zvinoreva kuti Jesu amuka mauri. Ichi chinhu chemweya, hachipiwe panyama. Naizvozvo kana isu tinonamata svondo, takati isu tinonamata svondo nekuti Jesu wakamuka pasvondo, tinenge tichikanganisa. Ichocho chinhu ichocho chekuti Jesu akamuka pasvondo chiri kutitaurira kuti pane zvimwe zvinhu zvaakanga akaita
asati amuka. Zvinonzi wakanga uri mubwiro, wakafa. Imi munoziva kuti sabata nderezororo. Kuzvino vakafa kusati kwauya masatanisi atanawo mazuva ano. Taiti isu vakafa vakazorora. Varoyi vasati vamuka chibhebhenenga nokuvhura makuva, taiti isu vakafa vakazorora. Zviri kuitika apa ndezvekuti pasabata iri ramuri kupedza muchiita bishi, munofanirwa kunge muchinzvera magwaro, muchidzidziswa. Handisi kuti endai munodzidziswa kukereke, kwete. Muri kumba kwenyu munongoedzawo kuita chinhu chitsvene, pakuzorora, pakusava nebishi, pakusatukana, pakusaona zvisina maturo zvinosvibisa meso nomwoyo, pakusangofarira madhindindi asata. Munomboziva sei zvichinzi Friday? Andika Friday yainzi Good Friday, inonzi Good Friday navaKristu. Munomboziva sei ichinzi Hoza Friday? Imi makati Hoza Friday madekwana, makati handei kumabhawandi. Asi vaJudha vanotiudzawo kuti Saturday inotanga paFriday madekwana. Zvichireva kuti imi maapa zororo, makazorora mweya yenyu nenyama. Izvozvo hazvikubvisei pana Mwari. Munofanirwa kutopinda pana Mwari muchinzvera magwaro, muchinamata, muchiita sei. Asi zviri kunzi wamuka neSunday, zviri kureva kuti pane chimwe chinhu chamanzwa mukati menyu chakumutsai pamusoro pezvamatora mubwiro nezuva reSabata. Sabata harizi rekupengereka. Makanzwa zvichinzi itai zvakanaka, idyai navarombo, pfekedzai vakashamba, shanyirai vari muturombo. Asi chinomutsa Jesu matiri mweya uri pamusoro peshoko. Zvikanzi chinhu ichi chinoitika paSunday. Naizvozvo ndinodzosa zvakare kana pane vakanga vakateerera mharidzo yandapedzisira kuita musi weSabata. Ndakataura nezvevaBheria nezvemwoyo wakanaka. Kana musati maiteerera, endai munoteerera iwe. Chiri kuitika apa pamusi weSunday ndechekuti imi manga makateerera shoko, makanga muchidzidza shoko, mava kunzvera shoko riya, muchibatanidza, muchinamata pamusoro paro pamusi wesvondo. Sunday ndiro ratova zuva rebishi, asi bishi pamweya. Zvikanzi naizvozvo Jesu uchamuka mamuri kuti aite sei? Akuudzei pamusoro pezvose zvamanga muchibata kubva pachishanu kusvikira paSunday. Achimuka. Wakafa nechishanu, wakamuka neSunday. Mazuva matatu iwawo matsvene kwamuri. Imi mwanopinda neSunday, matsvene kwamuri. Haazi kuti munoswera muchiita zvimwe zvinhu zvenyu zvamunongofarira zvenyu, kwete. Matsvene kwamuri. Asi Ishe uchasimbiswa mamuri nezuva reSunday kana makatedzera iyoyo 3-day principle. Makaita zvakanga zvaita vaBheria. Panze pekuti pamunenge mapedza service paya makutanga kumhanya netumwe tunhu tusina basa. Zvikanzi itori zuva rekusimbiswa neshoko ramunenge manzwa, muchizarurirwa pamusoro pekuzarurirwa kwamunenge mamboitwa namamwe mazuva maviri aya. Kare zvainzi zvaitora mazuva matatu kuti munhu anga achinga anatswa. Mazuva matatu ekugadzirira kusangana naMwari. Zvino apa zvamasanganiswa naJesu, utsvene hwenyu hunofanirwa kunge huri pamusoro
pokubata kwenyu kushoma kwamanga muchiita Friday, Saturday, Sunday mavandudzwa, mava vatsvene. Naizvozvo hama dzangu, musafunge kuti imi munoda kunamata paSunday makarerutsirwa kupfuura ivavo vanenge vachibata masabata. Nemiwo muri pamasabata musafunga kuti makarerutsirwa, nekuti izvozvo zvakatarirwa kuti zviitwe navanonamata pamaSunday makafanirwa kuzviitawo. Hama dzangu, nayo mashoko mashoma ndinoti sarai murugare. Mwari akuropafadzei, aisema muri chidokwaira neshungu dzokuda kumutsvaga, dzokuda kuva vatsvene navanhu vakarurama, vanhu vanoteerera Mwari, vanhu vanoda kufamba munzira dzake. Gamuchirai maropafadzo kubva kune wedenga, mukomborerwe pazuva rino resvondo, muzita raBaba nereMwanakomana nereMweya Anoyera. Amen. Mukati meguva Jesu ponese, wagarira musi Jesu ishe. Wamuka Jesu ishe, navengi vakakundiwa. Wamuka mkundi kuvashakabu, achagara nesu kusingapere. Wamuka, wamuka, haleluya, wamuka. Wakarinda nando Jesu ponesi, ibwera venando Jesu ishe. Wamuka Jesu ishe, navengi vakakundiwa. Wamuka mkundi kuvashakabu, achagara nesu kusingapere. Wamuka, wamuka, haleluya, wamuka. Anakuora Jesu ponese, kufa kwakakundwa Jesu ishe. Wamuka Jesu ishe, navengi vakakundiwa. Wamuka mukundi kuvashakabu, achagara nesu kusingapere. Wamuka, wamuka, haleluya, wamuka, haleluya, wamuka. Amen.